Riri tinokukwazisai panhepfenyuro yenyu yenhimbe redhiyo inokupai zvinhu zviri kuitika muno mamakoni izwi remakoni. Zuva renhasi tasvika pamusha wababa Boroore vatakambosvika marimwe zuro kana kuti nguva yapfuura tichitaura natete Sebhia vakanga vaine dambudziko ravakanga vainaro. Nhasi tadzoka kuna tete Sebhia kuti tiite hurukuro navo pamusoro pedanho ravari zuva renhasi, vane zvavakasangana nazvo, kune vane mwoyo muchena vane tsitsi vakanzwa dambudziko ravaisangana naro. Ndo zvatauya pano nhasi kuti vatitsanangurire kuti wari papi, chii chakazoitika kubva panguva yatakavasiya vachishungurudzwa nemukadzi akanga atorwa nemurume wavo. Tete Sebhia tinodaira kuti matitambira zvakanaka zvakare sekudzoka kwataita pane musha unoyu. Mungataura here vadiwa vatariri nhau yenyu mamirira yakaita kubva zuva ratapedzisira kusangana nemi kusvikira pari zuva renhasi? Ndinotenda kaziwai watariri, kaziwai muri yeZimbabwe. Ndinoda kutenda kukuru nenhimbe redhiyo, vakandibatsira zvakanyanya kubva nedambudziko randanga ndinaro. Asi pari zvino ndiri kunzwa kufara, ndiri kunzwa kusununguka, ndiri kunzwa kubatsirika. Pandakapedzisira kutaura nenhimbe redhiyo, ndakapedzisira ndaenda kumakotsi ndakuita community service yangu. Ndakaita community service ndikapedza, ndakamba ndichibatana navo. Asi ndo pandakaipa nhamba kuvatariri vakaonawo vakanzwa kurwadziwa nedambudziko randakasangana naro. Vanhu vakawanda vakaisa mameseji pafoni, vamwe vachiisa mameseji huenda kwakati mugadzire chii. Ndaingotaura ndichiti ndichaita sekutaura kwamuri kuita. Asi ndine hwani ivaona nhasi ndinovatora saamai vangu vari kuUK izvezvi. Vakanditaura neni pafoni paWhatsApp vakati, mwanangu, ndakaona dambudziko rako uchitaura uchitsanangurira, ndakariona paYouTube uchitsanangura nenhimbe redhiyo. Ndakanzwa kubatikana ndikasvima musodzi ndichinzwa matsanangurisa awaita. Waiwe munhu aida kuvaka musha, asi wakasanganawo nekuti wakasangana nemunhu angasino tarukana yakanaka nekuvaka musha. Ndikavatsanangurira kuti zveshuwa ndo dambudziko randakasangana naro. Vakandibvunza vakati, une chii chaunokwanisa kuti uite kuti ubatsirikewo nekuchengetika nevana? Ndikavati ndinokwanisa kuita zveuku, kuchengeta mabroilers. Vakati alright, chiregai ndione kuti ndingaite sei kuti ndibatsirane newe mwanangu. Ndikati aiwa zvakanaka. Takaramba tichitaura pafoni. Ndo pavakati chindisendera vakati pamwe unogona kuzoti pamwe uda kujoiniswa satanism. Vakanditsanangurira vakati, inini ndinonzi Eva Manhando, ndino kumusha kwangu ndobva kuMhondoro, ndo kumusha kwangu, asi kuno ndiri kumushure ndimawoko ndiri kutsvaga hangu kurarama, ndiri kuno kuUK. Ndikati aiwa zvakanaka. Vakanditi chinditumira nhamba dzako, zita rako riri pachitupa zvese, madetails ako ndizoona kukutumira mari. Ndakaita saizvozvo ndikavatumira. Ndopavakati chinyora quotation unditumira undi zvinhu zvako zvese zvaunoda kuti utange neuku 25 unoda mari. Ndikaita quotation zvese ndikaona zvese zvaita $80. Vakatumira, havana kuzotumira iri $80, vakatanga vakatumira iri $90. Vakati pamwe inosarawo maextra unotengerawo vana shuga. Vakaita saizvozvo vakatumira mari. Ndikaenda kwaRusape ndikanobhukisa huku dzangu, ndikatenga chikafu, ndikauya ndikatanga kuita project yangu yehuku ndichikomunicata navo. Pandaenda unotora huku ndoya ndoisa mafotos, ndatora huku idzi izvezvi dzanguva yakati, izvezvi dzane mawikisi akati kusvika dzichibuda. Ndatengesa nemari yakati, ndazodyawo ngani pabhechi rega rataiita. Vachitaura vakati aiwa ramba uchienderera mberi. Ndakaramba ndichiita kudaro. Vakati aiwa mwanangu, ndakaona kuti une shungu ende una wakavimbika nezera rako, ndaifunga kuti uchatora mari ukazvigadzirisa nzwara ukagadzira musoro, asi ndaona kuti une shungu uri kushungudza kuchengetedza vana. Ndikati aiwa handingambodaro nekuti ndichiona kuti hapana anogona kuti ndichengeteke nine vana. Vakati aiwa zvakanaka. Vakati izvezvi ndauda kuti uchiite mabhechi maviri ehuku dzako, dzimwe dziri pa3 weeks dzimwe dzichibuda. Ndikati aiwa zvakanaka. Vakatumira zvemwe mari, vakatumira $80 futi. Vatumira $80 ndikaenda kunotora futi rimwe bhechi, dzimwe huku dzine 3 weeks pandanotora dzimwe dziri tunhiyo. Huku idzodzo ndo dzakanonobuda muChristmas. Aiwa dzakabuda dzikatengwa dzikapera. Bhechi rechitu racho ndo rakazovhiringidzika
nekunaya kwemvura, mvura yakawandisa dzapindwa nechando dzimwe ndobva dzafa. Pabhechi iroro ndakasara ndine 20 huku pa25 plus dzanga dzinonyatsokura bhosi dzanga dzisinganyatsodyi nenhau dzadzakuita chiflu. Ndopandaka pabhechi iroro hadzinozonyatsondibudisa bhosi ndandakudzikisa maprice kuti ndichaje price yatinotengesa nayo ku$6 yange isikuita nenhau nekuti kuti dzadzisina kunyatsokura. Ndopandakati donhei mbijana ndobva ndachizotadza futi kuti ndizotora futi rimwe bhechi. Ndopandakachitora pane iyi mari yandandatengesa bhechi rekutanga ndobva ndanotorazve dzimwe huku ndobva ndakatora dzirimo mudanga umudzi ndodzandakanotora ndibva ndatora idzodzodzo dziri 25 futi ndatora dziri 25 papaita futi problem yekuti pane dzitori mumba dzakangomuka dzakangofa 6 dzakamuka dzakafa. Pane zvino idzodzi ndo dzakasara dziri mhenyu. Handakadza kufunga kuti kuchiko chaitika but handida kuziva kuti chii chakaitika. Ndipo wakati tiri mashure mekutaura futi pafoni yangu ramba chikomunikira chibvunza kuti vari sei vana zvese. Ndopa wakati ndanchifunga kuti tichite huku mabhechi ema100 kuita kuti unotsvaga market iwewe then patinoita huku dzedu 100 dzinenge dzawandisa pamwe mumusha dzinogona kutadza kupera then wotsvaga market kwekunodzitengesera. Toramba tichienda takada tozoona kuti tinosvika kupi mwanangu. Ndikati aiwa zvakanaka ndikati aiwa ndichiga nditsvage market. Ndobva ndatsvagawo ndinenge mudzidzisi wepachikoro panyahu kusekondari ndiye akanditi ndine munhu wandoziva anoshanda kuEaten League munoita zvekudyiwa avanotora huku avanotodzida vanotora zviri kutanga pa50 zvichikwira. Ndikati aiwa zvakanaka. Saka ipapo ndopakati ukangodzita chete unongondiudza ndotodi wotodzislota uchiendesa ikoko. Ndopandakadzosa feedback kuna mama ndikati aiwa market ndaiwana nekumwe kwandaiwanawo ndichibvunza vanobika masadza vachiti aiwa tinotora. Ndikati kana zvikuko zvangoramba ndinozama futi kune imwe nzvimbo. Ndopandakataura ndadzosera feedback kuti alright chiita quotation yekuti huku dzoda mari nechikafu chacho zvese nemishonga. Ndobva ndanyora pasi mari yedu ichibva yaita $210 yaita $200 210 ndobva vasenda mari zvakare ndobva vasenda 240 wakati imwe mari unogona kuzotsvaga pana pachida zvomishonga dzikazorwara wozotsvaga mishonga sekuti dzakambokanganisika kumashuro. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndakanotora huku dzangu 100 musi wechipiri apo marimwe zuro ndanotora huku dzangu izvezvi dziri mumba 100 tikupfuurira mberi neproject yedu. Ndinongonzwa kutenda ndakangomirira ndakatovafonera ndakavaisira audio paWhatsApp ndichivaudza kuti nemafotos ehuku dzacho zvese zvandatenga mishonga yacho chikafu chacho zvese. Vakati aiwa uri chidadiso uri kuramba uchienderera mberi uri kuramba wakavimbika pazvinhu zvako ndicharamba ndakamira newe mwanangu handikusiyi. Ndikati aiwa zvakanaka. Nhasi ndo pandasvika ndiri kunzwa kufara handina chiri kundiremera handina kana kuchema kwandaimboita kumashure. Ndikuona zvinhu zvangu nekuti ndiri kubatawo mari apo neapo. Vana vangu izvezvi vese vari kuenda kuchikoro ndine vairi vanoenda kuchikoro neuyu wandakabata mumaoko ndokuti ndotongona kuti mutengero wamaporiji mutengero wamapamba kubudikidza neproject iyoyo yehuku vana vechikoro zvese maschool fees ndiri kubhadhara kubudikidza neproject iyoyo. Ndinongonzwa kufara mhuri yeZimbabwe. Ndakabatsirika nenhimbe radio ndikabatsirika vose vakanditarira. Vamwe ndainzwa vachiisa mameseji takarwadziwa havanawo zvavaigona kuita asi mashoko iyayo kungondinyaradzawo. Ndakangonzwa kufara nawo. Aiwa ndiri kunzwa kufara mhuri yeZimbabwe ndiri kunzwa kufara handigoni kutenda. Kana muchinge makatarisa nhasi pabasa renyu ramuri kuita kana kuti pachidanho chamai muri kutarisira kuguma muchiita zvehuku here kana kuti maakutarisira kutopfuurira mberi zvekusvika pakuti mangwana watariri vachazokuona vachiti tete Sebia wazotenga Raptor yavakufamba nayo vachindodhirivhara vega huku dzavo? Ndinotenda. Handisi kutarisira kugumira ipapo chete ndiri kutotarisira kutoenderera mberi nezvimwe zvisiri zvehuku izvozvo kana zvehuku izvozvo zvicharamba zvichienderera mberi asi nezvimwewo zvandiri kutarisira nekuti mukutaura kwese kwataiita wakati ndakanzwa kuti wakapasa form 4 yako wakapasa A-level yako tati kuti zvakadii kuti paprojekti iyo yatiri kuita tounganidza mari yekuti uzokwanise kuenda kucollege
wakandibvunza kuti unokwanisa kuti uite kosi ipi, ndikati kuteaching kana kunursing ndinogona kuenda, asi kunursing chinhu chinonditadza nekuti kubuda kwandakaita paform 4 ndanga ndisina science. Saka wakati aiwa iwewe chirega chienda kupi, chienda unoita malesson escience, ukabuda nescience dzako tozoona kuti tokusarudza kuti uenda kuteaching here kana kuti kunursing. Ndo zvamakatasara nazvo. Saka kutaura kunoku makatotanga here kuenda kunoita zvidzidzo zvekuti mupfuurire muende mberi? Ndakatotanga. Makatotanga? Ndichitarisa pazvidzidzo zvamuri kuita izvi, nhasi makagara pamba, magara mhane rugare rwenyu, muri kuita huku dzenyu, muchichengeta vana venyu, nanzwa muchiti maschool fees, chikafu vana venyu vari kuenda nelanchi yakakwana kuchikoro. Baba kana kuti murume anga akakuroorai haana here kuzombodzoka kwamuri achiti ndadzoka kuti mukadzi wangu tidzokorerane? Kufona kana kazhinji ndini ndinotofona ndichibvunza nauye, because takazoenda kumakotsi nenhau yemaintenance kuti achengetwe amaintaine vana. Saka nguva ndikaona mwedzi wapfurikidza kana 5 days 6 days 7 days vasati vaisa mari, ndinofona ko mari hamusati maisa. Saka kutaura kwandinoita ikoko ndichitaura navo pafoni, vanongotaura nayo imwe chete, ndoda kuti udzoke kumba, handisi kugara zvakanaka, ndikukumbirawo kuti udzoke kumba tichengeta vana tiri pamwe chete. Ndo mashoko ake aanongotaura. Asi imi muchinzwa mashoko aya muri kumatambira sei, semunhu akurarama nemhuri yake, semunhu akamboraswa kure, semunhu akashungurudzwa akanyadziswa pamberi pehama neshamwari dzake? Zvinhu izvozvo handisi kuzvigamuchira. Maka nechikonzero mabatiro akandiita nepaakandisvitsa handingagoni kuti ndingagamuchira zveshoko rekuti ndidzokere zvakare tinotanga kugarisana zveti wake musha. Zvinhu izvozvo zvinondiremera nekuti nanhasi dai ndisina kuzosvika pekuti ndaitawo pfungwa dzekuti gandine kumaintenance, nanhasi angadai asi kuunza kana 50 cents zvayo. Saka handigoni kuenda kumaintenance kutomanikidzwa kuti uchengete vana, but iye anoziva kuti ndine vana 3, asi aisagona kana 20 cents kana 50 cents zvayo kuti endai munotengawo spaghetti kuti vana vaise mulanchi vaende kuchikoro. Wotoita zvekumanikidzwa kuchengeta vana vako, asi unototi ngatidzoke tichengete futi vana pamwe chete, iwe wakaita zvekumanikidzwa. Ipapo pfungwa idzodzo angataure akadii, asi hazvisimo mandiri. Ndakarwadziwa, mwoyo wakatofuratira zvachose. Ndanzwa muchitaura muchiti matenda zvakanyanya community radio station yenyu inova nhimbe Izwi reMakoni. Ndoda kuti mutaurire vatariri zvakanakira community radio station inova radio inenge yakamirira vagari venharaunda. Nekuti mataura imi mukati nhimbe yakashandura upenyu hwenyu, burikidze yanzwa dambudziko renyu, imimi mukauya kwairi mukasanyara kana kuteta kuenda kundoswa pamhepo muchitaura dambudziko renyu. Saka ndoda kuti mutsanangurire vatariri kuti radio station yakanakirei, radio station inobatsira chii kuvatariri, uye ndeipi kurudziro yamungape zvakare kuradio station yenyu yeMakoni inonzi nhimbe yaita kuti tisvike patiri zuva renhasi. Ndotenda. Nhimbe radio ka handingagoni kutaura, ndinonzwa kufara, asi kuitika kwazvakaita pekutanga vanhu vemunharaunda, vanhu vachinzwa kuti pamba penyu tanzwa kuti pasvika nhimbe radio, tanzwa kuti pasvika vesocial media, uchitsanangura nhau yako wazvidirei zvekuti zvise pamhepo, ndikati aiwa isarudzo yangu yandada inini, maka nechikonzero ane dambudziko ndini. Saka zvese zvamungagona kutaura mungataure henyu, asi ndini ndazvipira kuti ndibuditse zviri mumwoyo mangu. Handaigona kuti ndifambe muraini ndichitaura zvese izvozvo, nekuti dzimwe nguva nekuda kutondiseka. Vanhu vakandiseka vakanditi wazviitirei kuti wazvibuditsa paredhio, asi ndakati aiwa hazvina, siyai ndiite izvozvo. Ndinonzwa kufara. Chinhu chichakandibatsira nekuti unonge wakadzvinyirirwa uri munharaunda yaunogara, usingazive kuti dambudziko rauinaro unogona kutobatsirika, zvekuti unogona kuzowa mumwe munhu muupenyu. Nekuti kana takagara munharaunda tinenge tingozvidzvinyirira, tingoti zvino dambudziko rangu rinozikanwawo nani, zvino ndikataura pamwe vachandiseka. Asi ndakaona nhimbe redhio zvakatondibatsira nekuti
kujekesawo upenyu hwangu kuti hwakatotanga kufambira kumberi, nekuda kuti akanzwa dambudziko rangu vamwe vanoseka kuona kunenge kuchita vanhu hazvire kuti mumwe nemumwe atanzwa tsitsi, mumwe achatoseka kuti azviitirei, mumwe anotonzwa tsitsi sekunzirwa kwandakaitwa tsitsi kusvika ndasvika pandiri nhasi. Ndinonzwa kufara, ndakanzwa kuzvifarira izvozvo nenhau yekuti vamwe vazhinji vari kudzvinyirirwa vasingazivi kodzero dzavo, vasingazivi kana kunoendeswa nyaya vakasangana nematambudziko. Asi Nhimbe Radio yakandizivisa kuti kana muri kuda kuita nhau dzakati, endai pakati munobatsirika. Zveshuwa ndakabatsirika kusvika ndasvika kwandakasvika kuenda kumaintenance, vakanga vaineni vachingomira neni. Endai muofisi yakati, mabva umu moenda mavakamira neni, mumwe makoti vaineni vachindimiririra. Izvozvo ndakanzwa kufara. Mhuri yeZimbabwe musanzwe kuti kana zvinzi uri kuenda pamhepo, uri kuzvifumura kana kuti uri kuzvipa pikicha yakashata, dzimweni dzenguva ndokutoyambuka kwako ikoko kuti uende paredhiyo unzwikwe, nekuti munhu ari kuUK haagoni kunzwa dambudziko rangu ndakagara muno muNyahukwe Marisapa, asi anonzwa through redhiyo iyoyo kuti kwakati kuri kuitika dambudziko rakati. Saka ndakaona zvinopa kuti ari kupi nekupi anokwanisa kuziva kuti chii chiri kusanganikwa nevanhu munyika, chii chiri kuitika munyika, vanhu vakagara zvakanaka here, havasi kudzvinyirirwa here. Izvozvo ndakanzwa kufara. Kurudziro yandinopa kumhuri yeZimbabwe, kana vasangana nedambudziko, haisi Nhimbe Radio chete asi kunewo vamwe. Asi ninini yandinowanza kukurudzira iNhimbe Radio, havasi vanhu vekuti vakanzwa dambudziko rako vanofamba naro vakuritaura kuti takazoenda pamusha ukanhingi tikazodai kwake nenyaya dzakati. Vanongoita basa ravo sekuita kwavakatenderwa kunzi vanofanira kuita basa iri, kuti vabuditse vanhu mumatambudziko, vagone kuzivisa vanhu kodzero dzavo vachigara munyika, kunyange vana mai, kunyange vana baba, vana vechikoro, vese vanhu vagere munharaunda, madzimambo, madzishi, kwese vanosvika vachiita basa ravo kuti nhau igofambiswe zvakanaka, basa riitwe zvakanaka, vanhu vasadzvinyirirwe mukati menyika. Tinotenda vadiwa vatariri, muri kunzwa hurukuro yatanga tiinayo naTete Sebhia pano. Ndofunga muri kunzwa nhau yavari kutaura kwakatangira nyaya yavo. Tinodayira kuti makakutera kubva pakutanga, tikauya kechipiri tikataura navo mushure mekunge vapiwa community service. Wapiwa community service pachikoro pavaishanda vakanga vachibatwa zvakanaka, vakatenda chaizvo mukuru wepachikoro cheNyahukwe primary. Nanhasi tiri kutarisira kuti Tete Sebhia vacharamba vachipfuurira mberi neproject yavakapiwa naivo vakavapa project. Tinotarisira kuti varambe vakatarisa vana vavo kuti vange vachikura zvakanaka. Tinotarisira zvakare kuti vadiwa vatariri vari kunzwa mwoyo yavo vachinzwa tsitsi neumwe mudzimai kana vamwe vana baba vari kunzwawo tsitsi nemwana uyu akamira pano zuva renhasi, ngatirambei tichisa maoko edu, tisagumire ipapo pakubatsira vanhu vanenge vasangana nematambudziko. Isu seNhimbe Radio ticharamba takamira nemi, tiri izwi renyu remakoni, ticharamba tichikupai nhau dzinenge dzichiitika muno mamakoni. Wenyu anga achitaura ndini James Mushate, madzibaba Dhaikoro. Rambai makatitarira mangwana nekuswera mangwana, ticharamba tichikupai nhau. Tatenda. Wadiwa vatariri, ndofunga muri kuona ndidzo huku dzatinadzo dziri panapa idzi, dziri kukura zvakanaka chaizvo. Kutaura kunoku dzichiri kukura, asi patori neuremu chaizvo, dzine 3 weeks. Zvinotadza kuti iyi kutoidya tinogona kutorara taguta zvakanaka. Andizive apasati mamboitawo imwe chete yamati mambobata here muchidya pane dze3 weeks. Asati. Aiwa, tinotenda. Saka pahuku dzenyu muchidzichengeta kudai, munodzipa chikafu panguva yakadii? Ndichidzichengeta kudai kubva dziri nhiyo, dzinenge dzisati dzakunyanya kudya zvakanyanya, panguva yekuti dzichine 1 week 2 weeks dzinenge dzisati dzakunyatsodya zvakanyanya. Asi panguva ino ndo padzakudya zvakanyanya zvekuti kuswera kwese kwezuva ndikaisa makuseni, masikati ndotera ndoisa futi chimwe chikafu, ndoedzera futi mvura, manheru ndoedzera futi chimwe chikafu kuti dzirare dzichidya, nekuti ndinoti dzirare dzichidya kuti dzinyatsokukura zvakanaka. Ndoisa light ramuri kuona iri, ndorara rakavhenekera dzichidya manheru. Mangwana makuseni ndopa ndomukazve dzichidzinja, kana uswa hwatota ndochinjazve zvakare, ndoisa unyowani hwakaoma nekuti hadzidi kugara pakatota, ndopadzinozorwara zvinobatwa nedzimwe zvirwere.
ndopandinodzichinja zvakare ndichiramba chingoisa chikafu kubva pa 1 week kusvika pa 2 weeks tinge tichipa starter chikafu. Kubva pa 2 weeks kusvika pa 4 weeks tinge tichipa growers. Kubva pa 4 weeks kusvika pa 6 weeks ushinzi huku yasvika yakutengeswa tinge takupa finish. Ipapo huku yedu inenge yanyatsowa huku yakakura yakuita kana kudya. Asi amuna here pfungwa yekuti dai ndamboedzawo kuti kuno kuti chisa mabroilers sezvo ndikuona makavaka danga rakakura pamwe pacho toenda totoisa huku dzemazai? Iyo tarisiro ndinayo nauyo takamboikurukura zvakare namama wangu vari kundibatsira. Wakati chiregai timbotanga taiona zvemabroilers izvi kuti zvinotisvitsa papi tozoita futi zvemazai izvozvo. Dzanga itarisiro dzangu ende ndiri kunzwa kuti ndagona ndaitawo mabroiler yayo nedzemazai idzodzo. Aiwa, tinotenda vadiwa vatariri, ndiyo project irona Tetesebia pano. Ndinodaira kuti dzimwe huku dziri mumba mune moto kuti dzinge dzichidzirwa sezvo kunze kuine chando kudai. Tinotarisa kuti Tetesebia murambe muchipfuurira mberi neproject yenyu uye musazosangana nezvinhu zvinenge zvizokukanganisai pamararamiro kana magariro enyu. Tingauye tingade kunyengedzwa nedzimwe nzira nevanhu vangaite vanhu vechirume. Ngatiendei tindomire kure tichigone kurera vana vedu ava zvakanaka. Isusu senhimbe radio ticharamba tichifamba nemi kusvikira tasvika kwatiri kunzi tisvike. Nairo izwi remakoni richakutorai semushamarari rimwe zuva mouya moshamarara nekuti mukashamarara muchimiririra madzimai aiwa munoamirira zvakasimba nekuti munenge makambopinda mune iri dambudziko. Mungazvitadza here izvozvo? Aiwa handingambotadza. Ngatimbotorese kuti nhasi mapinda mukati menyepenyuro zvipi zvamungade kunyanya kubata kusaidzi radzo kuti ndikaiswa kune nhimbe uku ndiri mustudio ndinorowa basa. Inini ndinonyatsokunzwa kuti ndinorowa basa ka. Naudze kukurudzira madzimai kuti vashande nemaoko avo. Ikokoko ndakanyatsokumira ende ndakazvimirira zveshuwa. Ndinonyatsonzwa kuti aiwa ndinenge ndiri kunyatsokutaura zvinhu zvakanaka, zvinhu zvine musoro. Naudze kukurudzira madzimai kuti ashande nemaoko avo, vachengete mhuri, vasiyane nezvekutengesa miri zvatakuona zviri kuitwa munyika umu. Kuti munhu anoti kutengesa miri ndokutsvaga mari, asi maprojects akawanda anoitwa namadzimai kuti achengete vana zvisiri zvekutengesa miri kana kuba kana kuzonzi waita zvinhu zvakashata zvinoshoresa. Izvi hazvimboshoresi, kundongoenda kunotora huku dzako chozvichengeta kuti pamba pako zvinokudzivirira kubva munyaya dzezvakawanda. Kudzidza wazooneka wari kumakuhwa, wazooneka wari kupiko, unenge uri occupied nguva dzese uine chekuita pamusha pako. Ngatiti mapinda mustudio yenhimbe ndoziva kuti nhimbe ndiyo yenyu. Ndeipi song kana kuti rwiyo rwamungade kupinda narwo mustudio rwekuti kana ini ndichinge ndakupinda mustudio ndinoda rwiyo rwakati kana kuti rwemuimbi akati? Inini song yandinowanza kuda isongo yakaimbwa naDorcas Moyo. Dorcas Moyo paakaimba isongo yekuti nditarire nekufara. Moyo songo iyoyo inondiitira zvinhu zvakanyanya, inondidzidzisa, inondidzamira, inondifungisa, inondidzidzisa zvese. Songo iyoyo yaDorcas Moyo nditarire nekufara. Chimboimba ishoma shoma tinzwe nokuti wamwe kunzwa kwauseza kuizwa iwe mungangoimbe shoma shoma kuti watariri vainzwe kuti wanyatse kubata mazwa kuti nditarire nekufara zviri kuti kudini. All right. Noti nditarire ainoku nokufara ishe wangu ndiwe shamwari yangu ichienda kumberi. Aiwa, tinotenda vadiwa vatariri mazvinzwa kuti Tetesebia chatogara chitori chikoti vari kutoimba zvekuti ndinotarisira kuti aiwa pamberi apo achave muimbi mukuru achange achikwikwidzana naDorcas Moyo ari munhepenyuro ari mustudio yeizwi remakoni. Aiwa, nhimbe ine zvinhu zvayo. Aiwa, tatenda. Aku dia marah pun itu. Boleh lah, boleh.